amadzadiwa zvinhu hazvina kumira zvakanaka muHarare kuMbare Musika kwakabvira ende kweduweka zvakaoma vanhu vakaluza mari dzavo zvinhu zvinotosiririsa kubvira moto fire brigade yakauya ikatraya kudzima asi yakautadza moto iwoyo yakauya ikatraya kudzima asi yakautadza vanhu vari kutochema iko zvinezvi kutotaura kwatiri kuita vanhu vakarasikirwa nemari dzakawanda tiritombotraya kumbofambira tinyazonzwa kuti vanhu vakaluza mari vamwe vataura kuti staff yedu isusu takaluza ma 10,000 US vamwe vari kutaurawo ma $500 vamwe ma 700 vamwe ma 9,000 vamwe vari kutaura zvema 15,000 imari dzakasiyana siyana dziri kutaurwa nevanhu kuti ini ndakazoluza mari yakati nekuti vanhu vanga vane nguva vachiita mabusinesses munongoziva zvinoitika mubusiness kuti munhu anenge achirana business rake anenge achihodha achisa zvinhu paposition business richitoenderera mberi richikura rakadaro zvinhu zvichitofamba mafambiro zvinenge zvichingoita iwayo saka zviri kusiririsa hama dzediwa hatidi kunyeberana ndo situation iripo paHarare kuzvinezvi ichokwadi Mbare Musika yabvira I understand and I know kuti vazhinji munenge mambosangana kana nemimwe mifananidzo muchiona kuti panenge panzi paita moto kana kuti mangonzwa kuti makunga saka enda nguva yapanapo kuti ndikonfirm nemi kuti zvechokwadi Mbare Musika yabvira.